fiwe. Lokala panze wese kufunza kumatupu. Munakuda kuyirosi. Ndakada kukhomeza ndogonda kuma 10. Tiyamu asadala kwa reva rawandi. Nokuda kwe. Audye parufu? Ndakasimbiswa na tete vangu. Augare mune chitunda tauratizwe. Vakapa chirugu vakasimbisa. Augare mune chitunda? Hatigare mune chitunda. Aumwe tiye parufu? Audye kazare parufu? Vanondiziva mblekipoti ndinogari. Ufuna jeni? 14. Ndakandova, let's 14. Avanojenga. Vakaya kunenesura undooneka. Asi ndozona savako. Ndakatenda dzimbazaona kana wasikopla funa newira. Udatomira priko. Priko ndachafana ndokwala one day. Azvigoni. Ine tafana azvigoni. Kadwa tawa Poland kumushoko. Chiborani chakaboresa mukadzi wake nezimba rakavaka rine mateusi nderangu. Ndodokara. Nienda chiborani ni achitera mvura pamba. Nekapu. Ende mukadzi wakona hazvari. Wabheja hazvari. Akati mimba ndoibvisa. Ndoibvisa gatena kureshya ropa. Nani mchaura moto? Ndokona mumwe ndakamira ubhadzurwa kumba. Mwana profit Tona profit saka kumkwasha ake kumushaka kawo basi kumushaka ku stage kwa. Kwa bereke. nekuda kwe Tona ka profit stage. Stand. Inde yakaka kwa na room before rooms le muteusi. Izo saka isa wa. Ana ndo wakatoilet. Opoti kurani. Ende shu zangu ni. saka makaora yapo mwana wa Paula na wa Padi mengi mawande. Sina sijisa. Munui wangu ka. Saka moti mamufiwo ere. Ndo so fast na sisi. Ende takanja. Makawanda mnani. Ai wachicha kuwauze. Bazive. Mala Maronga.